vana kungoti vakutoita kutaimira maartist honai reima zvakaita kamwana kake kabvaka ende tiri kubva totovhura totoroerwa nyore mocho kutoziva kuti ndakutoita page nai chiko chikuitika nai bhosinizva chimbonamatirai kamaartist edu vavige zvivoti zvavo izvo vasatambanudze kumunhu wese wese vachanzwa nekuitiswa content. Hana munhu anotombobvira zvese zvokunzi ndakapiwa 150 hapana kana mari yakatombobvira winzi ambobuditsa ende pavakauya vaida kutorwa mapictures kwacho kuPretoria kuYolo and all that iyo ameno kuti mavhidhiyo toitaitowana kupi kunzwa kutoshamsika kuti mavhidhiyo akamaona kupi mwane because munoona videos ayaka mavhidhiyo aya handiti winzi aitongopinda chete ende mavhidhios aya kuti akamapuhwa nani and how ndozvokutondinetsa bhozi munhu iwe arutovhurika mwana wayo anombogara kupiko ndinomurova Anita uya pano inizva ndakuwanira bhebhi rekanzi Anita hanzoni 7 years the whole night ndipako ndoida mazuva ndaarora ndane mukadzi kanuze aiwa anoitwa wani ndimaiwe budedza mufana Scott ngauye panapo ari Scott has live here aiwa hazina maona atomboya papa iwe Scott uya pano hanzi uya Scott hanzi asi vanhu vafasikana venya hanzi vanhu Scott ona zvezvichiitika ndezvezvekuti igepuri rekuti vanhu vanonge vachifunga kuti pamwe zviri wise waona kuda kutanisha zita raartist oro kunzi anga ana artist because wakada kutarisa nyaya iri two sided iwe ufunga kuti iwe Doriniwo wakaitwa skiri iroro kana kuti waenda haumbofa wakaita simba rekupa vanhu picture rako kuti ndini uyo nyora zvakati nezvakati woita audio wobva watoisa picture haumbofa wakada kuzvitanisha nezvinosina nebasa reiso maswera sei mbuya yes kani muzukuru wangu kwaswera sei kunaivedweswerapo inizve wadiko mufana wangu ndati mufana wangu dhirire nyiroro kana rakaplan wandofunga kubva kudhara pozi munhu akatotora vhidhiyo akakubva achiri kumota kwa sha munhu iyoyo anotovhurika unoziva takatokuudza zvakatoitika zvacho unotoshamisira unoziva kuti taitoenda kuPretoria nemufana tichitoenda tichienda kwatapelwa iziya it was when yanga yachikwe imande shama ndikutodhiraivha mufana ari kutonditi uona masina ndakatoshamisika sha ndakati uyu mwana uyu ndiye uyoyo ane zuro angarukwa ikumbira picture and stuff on takutanga kutotsvaga kudai kutozoona kuti ndiwa munoti ani wenyu anzi KB muronda whatever ndiye akaposta chisini ichocho patikatozomufonera tichimuexplainera nyaya yese yanga yaitika ona ndopaakanodzupura masini pauyu pake but anga atopa uyo amene anzani Miriam taritari whatever amene ko saka bati zvarisisipo pasocial media yavhidhiyo iroro harisipo rere vhidhiyo rere mwana ndikundinetsa ndiani akatora winzi achipinda padhopa ipe cause vhidhiyo rere ringanzi ranga riri harina chichinjira nyanya kurakidza aiwa uri kuona kavhidhiyo kaikaika that video kavhidhiyo kaike akasitombori kamanje manje kavhidhiyo kaike ndo zvazvo zvatoshausha musikana uyu akakawana kupi uri kunzwisisa ende paipe aitopinda padheni and it doesn't prove kuti ndiye akatora because even mota that video remota reri uri kuona zvese izvo I don't know kuti mwana uyu aizvibatanidza aizviwana kupi zvimasini zveshe izvi iwe inizva vhidhiyo remota unoziva kuti ndimusana ndakafunga kuti vhidhiyo remota ndere wedu yayo wepingi kanga ndakavhunduka kandikati kasa akati rekodheri pataenda kunosiya wekusenti ndichibva kuclub vote anga maya amana ndakarara inizha ndokubata kugazi ndiripo rara sirarara unorara here wati mbuya nako ndiri kutorwa nayo yanzani inizva ndaandiri pakuchema kavana wemuzukuru wangu akanzi wakadyiwa namiki anzi wakadyiwa naScott watanga wambuya inizha ndiendesha aiwa utize nyaya yako unotiza chii
iyo hanzi wakadya kalafu yo chokwadi kabva katiza uri kuona kuti chidhori uona kuti inini kana pane munhu anomundiitira hangu panapa patiktok zvangu tara chokwadi sisi vanonzi sitori nemasomere sando dzenyu sisi mawani Dori uona kumhanya kwaita Scott uka akadya akakambura mfano haana muzukuru wangu naDori yes akambura Dorini kuseri Dorini ndokudira kuzvituko kuzvituko sando dzako Dorini unoambaya vanhu nezvituko ndikaaaarikane pane ndisituka zvituko ndoti ndotara zvebhaibheri so zvakafanana nenyaya inisha nyaya yakalafu indoza asi naiwe inisha iwe hauoni kuti tivasikana kuti tinori kuda kutsvaga kunhu zvinhu zvakanga kachitaura zvakamboitika kupi zvizvezvi kalafu hamuna kumubva achiti hedenzo ndakarira naye akatemerera kuti kutotsvaga aiwa amaya nakalafu atsvaga content Scott akadya sha akatodya Scott andimurambire aiwa Scott ndiye munhu asingarambire Scott ndiye munhu asingambofanira kurambira zvenyambuya munhu kabati Scott akadya mfano aiwa atiza kuti akadya handisi kuramba because vana vadiki kaachira komana ungarirambira uyerege saka nhayo ini zvaunga uchiti ndokudedza lesei kuti inini ndisingawira newe torera mugumbezo mumwe chete hausi muyedzo here ungatedzawo kudya pamwe ndiye atori muridzi wenhumbu futi akadya nizvo akadya mfano unoziva kuti ini zvaka I respect muzukuru wangu do you know kuti Scott handitauri nenyaya dzakadai idzidzidzi ndakangonakidzwa totoka vhidhiyo randakasangana naye chizinaketi vana vaScott vakajiona kudai Scott akalaza handimurambire inini aiwa kana nini handimurambire aiwa Scott anoda zvinhu ka chero iye ini zvaanodya vanhu shamariyo mfota tambidzwa ngarisiye aiwa ina handite izvozvo indakadzikama ini saka iwo ini zvauri kundoziva ungarambe nemuromo waritambidzwa ri pasaidhi ungarambe handitodi zvakanaka hakuna zvinhu zvakadaro ndoda kutsvaga ndega handiti zvokupiwa izvo zvinozvimbira izvo ndo izvo zvinozoti vanhu vanouya palive vakutanga kutaura kuti vakapiwa ma150 the whole night vachinyepa pana bati kuzvidzikisa akaika yakadhisefi kana 150 akanako kakai aida kuti hanzi mari yemvura hanzi aida mari yerenti ndakapiwa mari yemvura makamupaire mari hapana kana iyo shana handina winza the whole day handina kuziva because hanzi vakarara usiku hwese nemwana kupiko wandozvaitaura iri hapana kana mari yatiri kutomboziya yakabuda kana kuti chii hazvitoriko zvese zvekutaurwa nemwana wesha ari kutovhuri akanyimwa picture entertainment real king madi oyo mari chivapa Dori ndevako mndu iwo funga kuti munhu angatouya palive pauyo otanga kutaura kuti hanzi ndanga nditone boyfriend yangu ndakatotiza boyfriend yangu ndakatoenda nauyu chihure chacho chinenge chiri chakanyanya zvakatorwa nemwana akabika skiti mbodza iwe nhaini agotadza kutotora uyu vakarara nekuda kunoita vana imikaimi that video yakatombonaka that ndakati handitomboidhafika ndakatoti nyaya yacho naiwa ndingaindisiyane nazvo hanzi kuma3 boys kuna vamwe vanhu vari creative vaumana handi kutokutaurira mwana anofanira kunyora masopi iyo waiziva maendless aya maendless mnara wanguka indakatoshamisa kuzobuditsa vhidhiyo tichitodhiraivha shamwari tichienda kwataitoenda onana winds apo kavhidha zvikaikai katori kekumashuro kuri kunzwa kasitombori kemunhu iyeye shamwari inisha saka vhidhiyo reri akanga inandaudza vana vava like
kakambokwira mota menye rikati ingori nyaya yepicture Sha, that video racho riri randaidriver Windsor ari paside urionzo. She's not the one ari kubuda apa andoisiya. Iye kana ane proof ngaabuditse proof yekuratidza kuti 1 2 3 angadai akabuditsa kudhara. But haana kana proof yekubuditsa kuti we were at the same time and 1 2 3 urunzisa. Haiwawo mubikirwa uya waenda kazvino kuti mubikirwa ini. Munoziva kuti pane dzimwe nyaya ine dzokuti it doesn't make sense dance. Wototi hanzi ndandine mukomana wangu. He ndikati ndinde naWindsor. Kokuzoti hanzi maafter hanzi then after yacho yanga itori pamuromo. But katotrenda kamwana kai makatrendesa kayo. No, but you know kuti chiereka. Chero ukatrenda, do you know kuti chero ukatrenda but usina content wazvinyadzira mahari. Saka chindodza kuti ndeipi next content yake yachaita. Next content achatoya neyakaipa. Hasina Larissa usimubikirwa wakamulaza 150. Larissa kana tafuka zvekulaza pa150 tokuenda paRoyal Hotel pane maclass apa sha. Mbaboti paRoyal naye kuna kuliti Rose. Ndawo mana. Tosero kugira muno ma150 china idzodzo ira mana musadaro. Aiwa asi 150 ndakapfeka 157 $7 dombi sha gaya sha. Aiwa ini zvakaika yakaitofana dai kurutu zvako mwana wangu Windsor akanga ane akaika yakafanira kubhadhara because kutambisa mari kamunhu kane kakawonda kudaro kane masawa. Ndakakatosa kai ndikaona kasina kana dako ndikaziva kuti kari kunyepa. Inzonzo mbikirwa wacho aiwo pamaifanira kungobata nyaya yakandipe kuti chi pane paipa akati hanzi musikana waWindsor akauya akatoti ini ndini musikana waWindsor chichichichi and stuff. Saka Windsor akasiya musikana wake achienda. Iye musikana uyu iye Windsor akaenda nebhebi iri. Bhebi raWindsor racho ranga raenda uko. Exactly. Nai. No, vanhu vanoti iwo vanofunga kuti maartist unoona kuti maartist mazuva akuita achingwara. Ende vakadzi vekuZimbabwe asi vane hutsinye vedu. Unoziva pane vhidhiyo randakazombonyarara raFreeman rakaburitswa kuti akatorwa yakamira. Akaita kuZimbabwe vane hutsinye. Unonodirisa muri munhu nemafuta anopisa munoziya. Lazima mazuva kwane AI kainongona ngobikirwa sini kanosvikira. Mazuva kwane AI. Saka hanzi remember ndiri patisana papropaganda. Because video rere yaka kana paipa Windsor imunoti guys pamwe pachina kunyeperwa. Video rere guys tingagoti Windsor anga akara nemunhu anti Windsor akatongovhura door achitopinda paipa. Plus iye kana akatopiwawo 150 akatopiwa mari ona because mahura anongolazwa mahara. Maartist mahura anolazwa mahara. Kana akatombopiwa 150 akatopinda because kakaonda ndakaona pikicha yachina ndikakataza kuti akakapetize anonyepa. Kumashows kune pinasi kana akanaka kudaro waenda nekamera rangu andekaike. 150 mari yakawanda kam South Africa. 150 mari yakawanda kuna kunonzi Little Rose. Vakadzi vakutoningirina. Vakutoita ma30 ma40 rand. Mari iri kunetsa mari yashoma. Because show yaita 100 rand saka neyakapiwa 150 akapiwa mari yake anga abhadhara plus 50 rand yebonus. Chichaichema. mari yeshow plus mari yechumakeni anga akapinda. Ne. Wapiwa 50 dambi pamusoro wakanaka zve. Nembasera akatongonza mabhizinesi zvoona izvo unozorwa Uber kubai Shamwari. Saka iye aitodedzera kuti hanzi pandakaenda unotora foni ndichida kuti nditore piki zvasvika dhora kavharwa andoiziva. Saka dai pakatozoita piki angadai akatopinda nyaya yake yaitengeka zve. Ndopapa nemisheni yake. Amene hanzi pandakasvika kumba kwedu vakaenda neno vanoti vakandropa padheni. Vandropa ndobva ndakumbira piki semunhu wandaifarira kubva kudhara. Hanzi saka ndakati ndoda unotora foni yangu iri mumba.
andikuona. Saka iye foni yaanga inayo, saka iye kana anga ari mumota medu achiti rekodha, aiti rekodha nefoni ipi? Iye foni yacho paakabuda achiti ainonotora mumba. Now akabika nyemba zvichokwadi mukunzwisisa Anita. Watenda audio ane paanototi hanzi ndakaenda ndichida unotora foni yekutora piki anditi. Saka naye aita anga ari mumota medu isusu. Recording ye akairekodha hau nefoni yani. Asainyora kuti ndakabva ndarohwa nyoro anonyepa mwana uyo. Auya unyepa anobvira daro mwana uyo. Aiwa anodaro makumunyepera. Ukaziva ungati mwana uyo angasvitodza tada kuti zvinhu katiri kuda kutenda. Agorara naWindsor nyange pakupo agotadza kutora foto kana chivari vese naWindsor wachina kana kuti guys ndonzi mwana uyo akabika mbudzi uyo. Hoti andaenda kunodro ata kuda kutora foni. Hau ndosikirire raidambota kaike kasilenda kaike kuna mfana uyu anonzi anuwa uyu mfana uyu Nyati yaida tuoneka bhebi kaikae ndiyo semusikirire asi imi kabhebi kaikae saka kainyepa here. Aiwa kainyepa anonyepa vana ava sha ausikuvaziya ivo vanotokremera zvekutodaro zvekutoti dai papane solid proof ingadai yakatobuda waiziya. Hanzi bhurugwa rinobviswa kana watambirwa mari. Mbiri timu Dorini and unotoriziva parinouya uno timu iri Larisa kuzviramba. Hatiti sina basa shaisusu titori vanhu vatoriwo marelationships waiziya zvototi ipapapa yaakatotita yakatoshekesa marelationship edu totonetsana nemabhebhi edu waiziya nenyaya dzekuti munhu anenge achitaura zvisina nebasa ende vachitotora tumavhidhaji tunenge tuchitonge tune proof mbichana but vhidhaji risina nana iye vhidhaji akatopiwawo nasambhadhi watiri kutoziva zvedu we can't disclose that all but mwana uyu zvatotokutaurira akapenga uye mwana uyu atori mai azviwo uye angona kutongo kunyepera kuti wandirepo iwe usina. She's that type of a girl. Yes, so unoona kuti guys vana inisha mapromoters vanhu vangwara vakuziva unonyeperwa kunzi andirepa because tuvana totina toda kuzikana ina handibate ndisakachiona pandoenda mupandoya mashows most of the time nonona ndindiri one ene ndichibva pashow ndokupinda mota mangu ndakaenda padhini exactly because ndovaziva vana ava kuti vari wicked ende but unoona kuti chiini zvakalaiki zvandataura zvezviya kuti yes unogona kuita kadhirama handitika unogona kuita kadhirama uchifunga kuti iwewe ucharira wona icho kwanyatika ike mbiri yachina inoita moto wemapepa katoo makenduru artist widzi anongoramba basa rake achingoiba promota anobva uchiri kuziva zuva here ndikuriziva kuntaki kwako indonzi proof iyi ngangoivinza proof iyi nai sha iwo wakatoona takamboya takabhuka pasunlodge pako pa mnandinaniwo ndiwinza futi here wangwana ndiwinza wangwana winza nemwemvisi mmonya akazobuda pamakabva kushow ndiye father t akaharasa nauyo havana Dorini hadi kuonekwa naDorini ndiye aitaurwa naLady Squad achinzi yakatuma nafather t ananox what yaupi iye Ryuking aiwa father t maniyo monyarangurira ndofamba naro mafather t ndiri kuvaziya eka ndiye aitaurwa naSquad akapaipa achinzi vakatumwa nananox what oraiti ndakazogadzirisa nafather t ndakazovagadzirisa father t mtsiva ndaka vanhu vacho aiwa unoona kuti chihere inisha semuchero ipapa panyaya ndikikina papa yaSquad inini vanhu ndinomira kanechomira nechii chokwadi paipa yaSquad akanga achinyeperwa paipa kuti akatora wig akaita sei waona aitonyeperwa kozi inini munhu wangu ndinomuziva kozi akandizviita kunesu isusu pasai makona ndakamira naSquad ndinoziva kuti
Squanda akanyeperwa akaitiswa ende also vakarwiswa vacho nava vakanga vachifunga kuti mukadzi ane mari and then havana kana chavakapuhwa waona vakutozozviona kuti zveshuwa akatishandisa iye akabva atiza akaenda kuZimbabwe but vamwe they still want to work together chero naye Squanda kumashows nekuti nanafadza ti uyo akatongosiya aita zvaakaita ndobva atiza kuenda kuZimbabwe vanhu vachikuvadzani pakabva because it's not good. Real king. Kaswani nawarawa. No, ndavomukama ndine masinus ona. Oh, alright, ndine masinus. Saka alright. So unaona kuti hutsinye wewe unevhukuta vanava. Because sometimes unogona kutopedza kutanisha zita reartist uchimunyepera. Like unofunga kuti Steven here. You think kuti Winza mwana wangu angashaiwa ari relationship wakawada kumuroora. It's not good. Vapfana vaive vanenge vapfana vaive vanhu mabhebi anenge akatozara muinbox kumachii vachizotaruya kushow ozowana nguva yekunonhongerera kumashows ukoko zvekupenga zvezvi zvinenge zvitaurwa nemwana wayo. Ndozvo ndaitaura unozoti inini unozoti vasikana vanenge vakazara kumainbox uko. Hakuna artist nezvinezvi akapusa kuti anotora munhu kuti mashows oenda naye like kamwana kake makakatarisa kanita zvokuti nyaya yake inge isinga make sense akatadza kuchimasta haungatanzi ndakandine mukomana wangu ndine mukomana wangu ndobva Winza anoenda neni ini ndicholosa artist waninofarira kuti wakatobvunza Louisa tichitobva paPretoria anotokudza kuti takabva nani ende takabuda sei endi takafamba sei anotokudza bhozi Louisa ndiye munhu watakapedzisira kubuda naye iye akatobuda akatonomira pagaraji ini ndakabuda ndakatera bhozi pamba nepolisi yainetsa yaibreathalize vanhu saka ini ndandamborowa 2-3 mabhiyazi ndiri muyolo mweni waise and then pakabuda umwe mufesi so ngati naye akatondodza kuti ini zvawamboonwa herewo ndakati maya ndifunga kuti kuno kwandaita nangorova neke 2 mabhiya here svakanzi hapari kubreathalizwa panapa nandati abhota vatati saka inini laki nafe yakatoitika ndekuti pakabuda Louisa achinonomira pagaraji naWinza inini ndandakaita kuti ndandakavharirwa ona ndiri muparking memwe ndakatozobuda after about 20 minutes polisi yanga isaita se yanga isanetse and then ndopandakaita se pandakanosvika paibva tatoita se vatatorana netimu vatatoenda takatotungamidzana ona ava vauya vaWinza vauya vava vanotengesa mburu ava vanopengana my friend I'm not your friend chiko nevanhu vava anangachira madzikisha ukangoisa Facebook one day achakuvhurira isinu palive vanotorivhura vanofungaana my friend vanenge vachiritengesa here aiwa vanenge vachiningiza kunzesiko hanzi doti inosareverere maartist bvunza inini hakuna murume asingaite chihure shabati vakadzi vacho musabike tunyaya tusina basa waiziya musabike tunyaya handiwaona bhozi wakada kutarisa nyaya dzemaartist idzi dzekunzi atora nhingi aita sei zvangofanana nepaipai paanga ari kuuk paipe Winza paipa akatorwa picture nemunhu yaita ngengochana makafambisa mbiri futi yekuti anzi akanorara nengochana ari kuuk this and that vanhu mene muchingotaura zvinhu zvamunenge musingazive muchingoomoka yesikani muzukuru waSabina nhaka hedu naSabina. Yo, Wagwan Coco, how is it going? Ndiri bowe na paita munhu kasi haudi here kuketopwa 159 na promoter inisha. I accept even for free, it's okay. Inzwa inisha. For free. uri kupa inini seipa Herbert indati nandite I can give him and I can give Herbert too. Yeah, you can give Herbert. I need ndiri mukristu. I don't do that. You're happy, Wagwan, man? I'm good. Everybody. I'm good. You say what? Edward. Yes. Manzgi. Mira mzukuru wangu ambotaura tidzo mzukuru wangu Sabina.
No, I'm cool. I just came to greet you, and I can see you've got celebrities here. Oh, thank you so much muzukuru wangu ndakusuwa mazuva newa huchibatikira. Hauna kumbondituka here nhasi kunhiri ndagarisa usina kundituka I'll panai. never do that, Mbuya. Honestly, my father died on the 10th of June this year. Sorry. Yes. So I've been quiet and, helping a spirit go to heaven. Saka ndikakutuka imimi zvinotovamisa. Sorry muzukuru wangu rekutongoti vakazorora murugara hamuna kutozviziva. Sorry, isina chema garai. Sorry, baba. Sorry, sinachema. Nachema. Utikandire nhamba tongokukandira 150 yoma 150 anetsa. Please give us a summary, man. What's the topic? I'll put on mute. Small. Dema 150 anetsa. Is that in rounds, US or pounds? Topic. Maybe I would just send 150 pounds. Oh, I would love that. Trust me, I'll do anything for that. Yeah, I would just send 150 pounds, then 150 rands are utaurwa yekupenga. Yeah, and what do you expect in return? Nothing. Ichema kai. Oh, bless you. What's your name, mate? Ndiri muzukuru waDoreen. Okay, muzukuru waDoreen. Okay. What's your address? Ndiye promota mukuru muno zvako iwewe. Ndiye promota muno mwana maartist. Saka ari kupomerwa mhosva yekuti akakechesa mwana wake Windsor akapa hure 150 rand. Saka hure riri kupopota kuti artist notama ritomo yakidaro nei. It's Mujolo everywhere. Everywhere is Mujolo. Nhai muzukuru Sabina maartist ekuZimbabwe wakambomaona achibhadhara kutenga irasi. Avatotovapa mahara kana kuvatambira mahara. Ndo zvandiri kutaura kuti vanopiwa mahara. Iye musikana uyo Windsor rerezi mudzimu ndachembera hangu but kutaura chokwadi ndaimupa mahara nezvimubhasera from mahara. Finish. Inizadzoka. Aiwa mwana wangu. Finish. Zimhondoro ya. Aiwa mhondoro mwana wangu akanaka. Unoziva kuti muzukuru wangu ini hangu mwana wangu hadzidai pasina kutarira zimhondoro. Unoziva kuti pese pandinoenda naWindsor mufuno unofundokaenda neClub 40 akatozoti momzi ndibateiroko ndikati roko koche vamuunganira gosi mwana wangu akaita kusvibira. Imagine kuti akunyatsowe pepe akubuda ziya anoita kunge kokora yabuda mupinzi mwana wangu. That's true. Rinenge unozanzi Capleton, rikati ding. Akomana ndakapesa ndatiza murume wangu last time. Panike mazuva ano unomaonesikiri kupfeka. Uri kuona here muzukuru wangu Sabina mazuva ano ona kupfeka yemazibhutsi anei. Ukaona mwana wangu hwidzi akarova chibhutsi chiya chekufuta chiche netrauzi. Baba vake iva vaine zvando vanotsenesa mwana. Ini zvawanzwa akarora idzwa kani kune muzukuru Sabina Windsor ndozimudzimu manje hazidai ndisina murume ndaimbomupa mahara. Imondo aiwa andine murume but ndichimuwatcha for the first time I couldn't believe it, and then Mbuya Ketobva wapinda. It was so beautiful. Wanzwa ini zvazirume naSabina hanzi zvokutoti dai ndisina mukuru ndaimupa mahara. Imhondoro. Yeah, vachibaba ichi. Chibaba icho. Oh yes. Akaroora here Windsor wacho yeye ari kubhadhira ma 150. Rova ibaba vacho hasati aroora mumuzi. How old is he though? Is that this my picture for us? Baba wamwana Windsor achiri mupfana 25 years. No, that's too much, mate. Honestly, I have a 3-year-old child, but trust me, that's too much for me. But I'm very childish. What age? 25. No. Indiana Ngandi Mandela Kapandura Monong. I've got a 20-year-old, I've got a 19-year-old, and I've got a 3-year-old, 3-year-old.
Oh yes, his name is Kunta Kinte. Wow. Saka wenzani unongopinda ipapa? And then your food